zvizhe zvichaita neiwe wacho kutofamba kune kwakutokuremera. But zvinobva nekupi zvinobva nemauri here kuti rega ndingofamba ndichivhura zipi mweya wakaipa unosundwa here kana kuti chii chinoitika zvinotanga sei izvozvo mambotaura kuti munhu anenge aine mari mambotaura zvokuti mbuya Njuzu yakanakirei mashavi edu atinawo kuburikidza nemudzimu yedu yatinayo vana veZimbabwe. Chokwadi chivanhu chedu chinodadisa uye indodada nacho kusvika pamuganho wokupedzisira kumapeto. Asi ngatiti mashavi edu akanga asina kupembedzwa, asina kutambirwa, asina kubikirwa, asina kufukwa, mashavi iwayo ndo anozokupa kufamba uchingoti ndimfuna lo nalo haugumi. Ehe, wamucherechedzo kuti dai matifukawo, dai matibikirawo, dai matipembedzawo, zvinobva zvadzikama, zvikapembedzwa zvinodzikama, zvodzika midzi. Wamunhu kwaye. Izvi zvinoitika kumurume kumukadzi kana kuti zviri kumunhu wese, munhu wese anongonzi munhu. Hazvinei uri murume, hazvinei uri mukadzi, zvinongoitika kumunhu wese anorarama bedzi. Saka ngatiti ivo anoita mabasa ekutengesa bonde ava takatarisa kuvanhukadzi ishavi chii mashavi enjuzu mupeperekwa. Njuzu mupeperekwa dzinofamba dzichingotora mari dzevarume kana varumewo vari kuva nenjuzu mupeperekwa idzodzo hadzidi kana kupfurwa. Ende njuzu mupeperekwa inotokuonai kuti mune marika. Ndo inotokuchonya iziso ikangwera bedzi masanganisa maziso nenjuzu mupeperekwa hamurambi mukadziye. Hazviti nekuti anenge atokutorai kudhara. Injuzu mupeperekwa dziripo kungotora mari. Mashavi iwayo enjuzu asi mupeperekwa nokuti inofamba iri yega haina mudzimu. Saka kana njuzu ikafamba iri yega isina mudzimu inopepereka zvokusvika pakuti inokuitisa mabasa usingakwanisi kana kuzopedza. Zvichireva kuti mupeperekwa ukasangana neshamwari yako iri kuita mabasa iwayo ekutora varume uchingotora mari munotoita ushamwari vakatowandisa vanotoita ushamwari hwemagurupu nemagurupu enjuzu dzakadaro vachitora mari wachifara zvokutoti kutaura kwandiri kutoita kunogotondwa wachiti mbuya wangu wakutaura chiko naichi mbuya ichiri kutaura nezveikwechi indava kani nekuti unenge wakutoita fanike waakukonzeresa kutadzisa kuti vashave asi ndiri kuti vana veZimbabwe dzikamai mashavi enyiwa yakanaka fani asi anoda kuti apembedzwe azive kuti shavi iri rakauya nemudzimu kana mudzimu usipo shavi richifamba riri rega wongu nhasi wakasimba wakagwinya wakasvika uri kuradza kuti zvakanaka asi kumberi uko uchange wasvava nyama dzako dzachembera ndiani achakushavira ndiani achakuchengeta kana usina vana vako ndiani achakuchengeta kana usina vazukuru vako nekuti kuchembera kuchauya kungoti muzukuru ndipe mudonzvo uyu kwakarema kana wanga usina kuzvara wako mwana nekuti unenge wakanorasa zvibereko nenyaya yemafaro saka mashavi wayada kukarirwa nevadzimu kuti adzikamise vana veZimbabwe vakwanise kuti nhasi ndiri kufara asi mangwana ngandifunge kuroorwa midzimu yangu indigadzise panzvimbo imwe chete piwo bhokisi ndikaita manyoka angu vedzinza vanoziva kuti tiri kusvika panhamba 14207 pambuya Mavhu wari kurwara zvavo nechirwere chavo asi vari paadhiresi pavo vakaroorwa nemwera shumba zvinotendwa nevari pasi zvigotendwa nevari kumakore ndo zvatinokumbira izvozvo. Saka iro shairi Njuzu ngatiti rakuti uyu murume ane mari haribva rati here uyu anogona kukuroora wodzikama zvako ari nyangwe rino shavi renjuzu iroro renjuzu mupeperekwa rinotokutaridza varume vane mari kwete zvokufungidzira ka vane mari vemhando asi mbinga dzemari saka ipapo unogona kutaridzwa 4 nguva dzakasiyana mumwe makuseni waona mumwe akupa mari masikati uchaona umwe anokupa mari kuma4 kuchaona umwe anokupa mari usiku aiwa njuzu mupeperekwa adzivatika vanofamba usiku vanenge vakutsvaga vekuti ipapo mari dzichiuya mangwana zvaanenge ane mamwe dzimwe mhando futi dzimwe mbinga futi zvichingodaro asi unogona kutoitawo vana zvako kuti nembinga uchingoitawo ipapo manje ndekuti zvazvinoita zvinovashayisa basa vazhinji vane njuzu mupeperekwa vatombodi kunzwa zvevana ndokuti nguva yacho yekuti utakure mimba nenguva yekuzogarira mimba kuoneyo zvarwa mashavi iwayo anenge achida mari mazuva ese mari hapasina kwaichabvaka saka zvinonetsa zvinovadzosera kumashure pabasa saka njuzu mupeperekwa haina nguva yekuita mwana ukaona kunzi atoroorwa atoita misteki chaizvo hombe yaaita yekuti aita nhumbu iyoyo kuti akwanise kuzonoroorwa kabanga kunoroorwa kwacho akangofunga zvemari shaviri yarabata kumba iko kwaanotiza anenge anotogona kuwana zvemwe murume achitori newe ipapapa kutopinda tese musitoro ndine shavi rangu njuzu mupeperekwa ndinotodiwa nevamwe varume ndotokwenyana nawo musitoro imomo imuri mbaba wenhumbu iyi ndichitokwenyana nawo totochinjana manhamba pamakaunda paya tichitodai zvatofaya pamunendewo kubasa indiri kunosasana ndo mabasa acho anoda kutokarirwa mashavi iwayo ototambirwa chaizvo nemidzimu yedzinza kuti idzikamise vana ivavo
vanova nezvipo zvakanaka but mashava achari kushandiswa zvisiro wari kuabvisa mashava. But mungaziyani sei kuti uyu injuzu mupeperekwa pekuti munopedzera maane WhatsApp group renyu ramunenge muchishira maideas? Zvazvinoita baba tinoti isusu inini sesvikiro ndikatogara pane vanhu vakaungana ndotoona kuti munhu yane mhepo yesvikiro uyu ane mhepo yesvikiro uyu ane mhepo yesvikiro ava vapoterwi vanhu vandinawo panapa nyangwe dai vasina kutaura vasina munembo inotaura kuti masvikiro. Ndo zvakafanana nevanhu vane mashava enjuzu mupepereka vanotoonana kuti iri timu rangu iri timu rangu iri timu. Ndo zvakafanana futi nemasvikiro mashavi iwayo masvikiro evaroyi kunotori nemasvikiro evaroyi vanotozivana kuti uyu mumwe wangu nai uyu mumwe wangu. Unotoona vanhu vakutanga kungogurupana unoziva kuti vagurupana vaonana unozongoona vanhu vagurupana vatowirirana. Izvozvizvi panozara vanhuka mumwe nomwe anenge abva kwake mwe abva marondera mwe abva chipinge mwe bhuruwayo asi unozoona vakugara vari 4 vawirirana pamashavi. Mashava anenge atozivana atonhongana atotaurirana language yavo watopedzerana vakutotamba vese. Saka inotoona kuti apa keshi apa hapana apa yakanditarisa zvayo kuti ndopedzerwa nguva. Aiwa kupedzerwa nguva unenge wakachena zvako asi mari yako usina kupedzerwa nguva saka hana chaanoda. Angatozonokushavirawo iwe achitokupawo kana angokufarirawo. Okay, aya muri kuzinza zvine kaadvantage kune vasina mari mukafarirwa. Zvinenge zvasiyana pakuti ndo padesert akuenda kuchina mwarika. Zvinenge zvasiyana imimi pamwe mune murezi wenyu wakanaka uri kudiwa namai vatouona kuti mhando yababa vanhu ndo type yangu chaiyo. Saka imi hamuna mari. Ivo zvavanoita vanotodana nevanhu vanenge vasina kana basa uko. Nyangwe munhu ane kadoro aine bhegi anotora bhegi iroko munhu ane kadoro uko achiuya kwamuri imimi achikupai nekuti hamuna mari. Asi ari kukudai chaizvo kuti pane chaona chakanaka chiri pamurapa. Ndo vanochengeta futi vana njuzu mupeperekwa iwa. Aiwa muri kuzvinzwira. Asi pane here padzino kanotengwa dziri njuzu mupeperekwa kuti sezvo mataura kuti dzinenge da kuona pane keshi kuti areka ndinotenga hangu njuzu inoita sei inondipa keshi. Kutaura chokwadi varapi muno muZimbabwe vakawandisa. Zvekuwandisa zviya vazhinji vanototengesa zvikwambo vazhinji vanotengesa njuzu idzodzo varapa. Saka inini chandinoti dzinotengeswa idzoka chokwadi chandoda kuudza vana veZimbabwe kuti vazive kuzoitira mangwana kana wakunoitenga ziva kuti uri kutenga chinhu chakaita sei. Kune vanhu vaya vanofira mumadziva anofa achichera mvura obva awira ofira mvura. Kune vanhu vaya vanofa vachizvisungirira obva awira mvura. Kune vanhu vaya vanofa kana vachitoti wina. Kune vanhu vanofira mumasango nekuzvisungirira kana kungozvimwira poison unomwira onofira musango. Saka zvinoita ndezvekuti kune varapi vakadaro vanopinda musango vonokokorodza mhepo dzevafi vese vaya dzemumadziva vakafa zvakaipa vese vaya nevakafa vachizvisungirira vaya vodziunganidza ndo njuzu dzavanenge vakutengesa. Ndo mweya yevanhu venjuzu dzavanenge vakunotengesa kunyanya dzevanhu vafira mumadziva. Ndo njuzu dzinenge dzakutengeswa. Saka ivo vanezenge vakukupa huru hurombwa asi huine shaviro remhepo isina dzinza newe yemunhu akafa achifira mvura zvakaipa. Ndiwo nenge wakutenga shaviripi iroro. Tingangoti dzinotengeswa asi chichimbova chii. Mbuya Mavhu vanofira kumadziva uko. Ndafira mumvura ini nefiro dzakaipa. Mhepo yangu spiriti yangu inini mweya wangu weshavire njuzu unotonobudira madziva mupe imomo. Mweya iwoyo kumusha kwangu haudiwe nekuti munhu akangofa bedzi nefiro yakaipa tine tichiti vanhu vanongotora munhu kubva kwaafira ikoko wachimuendesa kumakuva no need yekumisa mumba kana kutenderera pamba zvinoitwa zviya nekuti mweya unozosara kugara vamwe. Saka mweya iyoyo inosiwa iriko kwayafira ikokoko. Saka varapi vakangwarisa vaya vanoshereketa vanonotinha mweya yese iya vogara nayo mudzimba dzavo votengesera vana varida kutengeserwa njuzu. Dzinombeta marihu. Ipapo ina handizoziva asi kuti kutaura chokwadi vanhu vari kutengesa vazukuru vazhinji vanouya pano vamwe vacho vakatotengeserwa vasingatozivi kuti ndatengeserwa chii. Iya akangaenda achindoda chii. Mumwe anenge angoti mbuya ini ndiri kufarira kana kuti sekuru ndinofarirawo kunge ndine njuzu inini mukatarisawo matara angu hamuono here ndinayo here kana kuti handina hanzi aiwa zvinetsi ndine imwe handinayo pano mukupuhwa kuya wapuhwa dambudziko rinotyisa. Saka zvekuti zvinogona kuita kuti munhu 1 akafira murwizi otengeserwa vanhu vakawanda vari kudawo mari. Vanhu vanopera vanofira mumadziva havaperi. Ende chikwambo ichocho chinodaidza mhepo dzevafiwa vakafira kumadziva chinounganidza vanhu ivavo kusvika vazara. Votengesavozve.
ngatiti watenga waitawo mari maguma acho chii? Maguma acho rufu, ndo paunoona tsaona, ndo paunoona kutsvira mumba, ndo paunozonzwa kuti vakangofa, vakazvigarira zvandakaita kudai vakangofuma vakafa. Kundakaonei, dai ndakarwarawo kandakarapiswa nehama neshamwari, dai vanhu vakangopepawo tomboonawo urwere hwacho. Munhu unozongofuma wakafa kana ngoita tsaona yekuti aiwa mota yakabvira pano zvakazoti pano zvikazi ipapo zvinhu zvekutenga zvine mubayiro. Kazhinji kacho kana chawatenga chiya chine mhiko idzodzo ukasadzigonera ndo panobva mashiripiti ese ekuzofa nefiro dzakaipa. Kana kupererwa nevana vese kuti nefiro dzakadi futi dzakaipa. Ndawasvibisa dzinza, wavirimisa dzinza, wabata chakaipa, wabata chinodeura ropa kudzinza. Matateguru ako hazvifariri, madzimu ako havasi kuzvifarira. Iwe wega ndowapanduka padzinza. Dzinza rinokupandukirawo richikurangawo saizvozvo. Saka ungaonesei kuti munhu uyu ane shairi njuzu rakaipa? Ngatiti munhu anogona kunotsvaka kachiri bhachurowo tunhu twake, whether bhachura mukomana kana musikana, wozoti ndika ndichisetla wobva wati imo unoona sei muchiri murelationship kuti apa pane pasina kumira musha? Shavire njuzu yakaipa anoonekwa neutsinye. Njuzu yacho inenge ine hutsinye chaiwo zvokuti njuzu idzodzo zhinji dzacho dzinoshandisa makadzi. Ndedze makadzi aya anenge achinzi tora kadhi verenga zviripo unoti zvinoshandei, waverenga chii zvawabuda ipapo ndo zvanofanira kuteedzera. Zhinji dzacho ndedze makadzi, hadzisi mushe idzodziye. Hakuna. Saka njuzu iyo unotoona neutsinye hunenge huri pahomwe yacho iyi. Kuti mangokona nabichana utsinye hwaanokuitira unoti hezvo kanya yakadiki yakashuwa naMwari ndo kandingatotsvagirwa matsotsi kuti andipondere musango kumhosva yangu yandanyotadza ndiita ingotaurirana towirirana. But njuzu idzodzo dzine utsinye dziri rafu. Ndo dzekutenga idzi. Dzine utsinye. Nekuti njuzu chaidzo dzechokwadi dzine tsitsi, dzine runyararo, dzine rudo, dzine mwoyo wevana vacheche. Vana varumbwana vacheche vachangozvarwa. Ndosaka muchiona tikaenda kumadziva anoera tikanokumbirira unoona tutsoka twevana vacheche tuchibuda tuita mhidigari dzichifara. Njuzu dzine chifara, manapukeni mucheka, wakuzonzwa ngoma, mombe dzichikuma nehwai, wakuzoona makwai zvese koko. Asi munotanga maratidzwa zvitsoka zvevana vacheche. Zvichireva kuti njuzu dzechokwadi dzine mwoyo murefu wakanaka unokodzera kuchengetedza vanhu dziine vana vacheche. Saka dzinozoita utsinye. Wakambona mwana mucheche anoita utsinye anozviziyirepi? Aiwa, muri kuzvinzwira sekutaura kwandaita kuti aiwa panozopera chirongwa tinokupai nhamba dzaGogo Mavhu neadhiresi yepane sejari yavo kuti aiwa kana uine zvinetswa unouya uchiita se uchibatsirikana ipapo. Rega tidzokere kumashure zvishoma. Kana uchinge waita mhopo dzamatanga kutaura unorapwa sei? Kana mhopo kazhinji kacho dzinobva pakati pekusangana kwemurume nemukadzi. Kuti zvirwere zvepabonde zviri siriyasi zvirwere izvozvo. Chirwere chemhopo ichocho kana chikange chabuda inogona kutanga iri imwe chete, dzinopedzisira dzawanda. Kuwanda kwadzo ikoko nekubuda kwadzinoita mvura iyoyo ikange ichizara payangoenda dzaakunobuda, next unozoona kuti unenge wakuita kamwe kahwema, kamwe kamweya. Saka kana ukageza kamweya kaya kanopera, paunonosangana nemunhu wechikadzi akutotapurirwawo mhopo dziya, paunosanganazve nemunhu wechirume akunotapurirwa mhopo dziya. Saka nhaurwa iri pakati pekuzosangana kune kwakuita vanhu ndokakutenderedzana kekachirwere ikaka kuti kakure, asi dzinorapika. Unoenda kuchipatara chipi? Ndokunge wazvikurumidzira dzinorapika. Kana wazvikurumidzira, nekuti kuchirume dzinowanikwa pamureza paya kumberi uku, dzinozara ipapapa muzasi meganda umu rinovhara. Panova ndo pane senza paya unotoona dzakazara kudai. Saka dzikasarapirwa dzinopedzisira dzazara ipapo zvokuti hauchazokwanisi kuva munhu anozofara kuita bonde nemumwe wako unenge wakutyira utano. Iwe wacho usiri kuziva kuti chimbori chii, zvabva kupi. Asi ndinoti mhopo idzodzo kutaura chokwadi dzinotouraya. Dzinotouraya. Ndisati ndakanganwa, pane mumwe munhu akandifonera kudiaspora achiti kana muchinge maenda kuna Gogo Mavhu mugondibvunzirawo, hanzi munhu anopoterwa nemudzimu anodhirova.
munhu madzibaba maprofita anodhova panzi pane difference here ipapo ya ndambotsanangura kumashure uko ndikatini mweya wechiprofita mweya wemapastors mweya mumwe chete zvokuti izvozvi kana mweya iwoyo ndowo mudzimu saka kudzvova kwaari kutoita isaini kuvanhu vanoziva kupatsanura mazwi ekuti kana ari muprofita ari kudzvova kungasvikiro zvareva kuti chii chiri kundibatsira ichi zvareva kuti mweya mumwe chete muprofita nesvikiro asi chiprofita manje wazhinji vacho vanenge vasati vakura mubasa saka vanenge vachizviita muchidimbu mukudimbidzira nemukukurumidza kusvika asi kune vanenge vasvika mazviri vanenge vachiita kutipura nemidzi kana riri dambudziko kana kuri kuonerwa kubva kutipura nemidzi kusvika panhova saka izvozvo zvine musiyano wekuti kudzvova kwesvikiro nekudzvova kwemuprofita handizozivi kuti sekuru vacho pamwe zvavanenge vari kuitiswa nehomwe yacho yechiprofita iyi vanenge vasiri kuzvifarira obva wanyadzisa homwe yacho kuti uchadzvova kuti vanhu vashamisike kuti muprofita anodzvova here handitika ehe aiwa muri kuzvinzwira vari kuda 1-on-1 nagogo Mavhu vanowanikwa papi Gogo Mavhu vanowanika pa14207 Stone Ridge Waterfalls muHarare ngatiti munhu ari kubva mucity center uko anofamba sei munhu ari kubva kucity center anoenda pamarket square aenda pamarket square ipapo anovhunza makomba ari kuenda kwaChibwe kana kuti kuDDF iye anozosarira pamagolisi mbudzi roundabout yako aivhinzi Stephen Magolisi paStephen Magolisi ndo pabus stop right dasi unovhunza vakomana vari pakaa pake ndoda kusvikawo pakicheni yemarata pambuya Mavhu watosvika vakawanda vari kundifonera saka vapei namba dzenyu imimi vakufonerei direct nekuti ndogona kuita mari kavakazoti vanhu vakazoti ndaneshaire Njuzu anyambanhu ndo vari kungondifonerawo zvavo kufonerwa sekuri mukanyazvi rekuti waita mari kufonerwa kuda kutsvaga nzira kutsvaga zivo uye kutsvaga mazano nekutsvaga makwara chokwadi ambuya Mavhu namba dzangu dzinoti 0773 524 943 0773 524 943 tisakangana kuti vana vese vari kunze sekuru wari kunetseka sereki chokwadi vachindibvunza kuti naye mbuya zvinoita here kuti ndiri kuno kuSouth Africa munondiitira matare haukamu matare haadi ndasvika ikoko here mbuya kuti ndizoitirwa matare 1-on-1 ini ndinoti kwete matare pauri ipapa anosvika ndii ndiri kutsanangura kuti wafonerawo mbuya Mavhu zvechokwadi ndinokuzadzikisira sekutaurira kwati wandiri kuita kunoko izwi rinosvika ipapo wotoitirwa matare ako sezvazviri zvirevo zvematare zvinoti mbuya ndinokumbirawo matare woudzwa kuti chii chaungaite chinokusvitsa pakuti upinde matare iwayo unotoonerwa ungave uri kuGermany ungave uri kuItaly ungave uri kuTurkey ungave uri kuTswana ungave uri kuChina ungave uri kuMozambique UK London America Canada Australia izwi rinosvika ipapo kune vazukuru vazhinji vanotoziva kuti ambuya izwi rinosvika mumba imomo ndinotokuudza kuti muzukuru chigeza maoko chiita zvakati taakutopinda matare uchitaona sezvazviri uchitoona senge mbuya wacho unotori navo vazhinji vakundiziva kuburidza nezwi iroro izwi rinofamba harina parinozeza kusvika izwi chete rinofamba richisvika pese pauri ipapo izvozvi mukanya ngoti muri local zvenyu izwi rangu aiwa rinodhura izwi rangu rinodhura sekuru nyangwe dai mukatoenda kukwekwe tinoti isusu vana veZimbabwe vari muno mukati menyika yeZimbabwe chokwadi tisapedzerowo vana vari kunze kwenyika nguva ngatitiwo vana vanenge vapedza nguva yavo vari kunze kwenyika munhu anoita 20 years ashaya mapepa ashaya chii ari kutambudzika ashaya kuti obatsirika sei kuya kumba kwacho kuri kunetsa asi ndinotini uri ikoko chivhunzira unzwe chanetsa chatambudza kuti zvidaro chii matare ako unokumbira mbuya ndodokumbirawo matare anopindwa sei kuti ndipinde matare waoneswa waakutobatsirwa matare anotouya ipapo zvakasimba
matare asvika ipapo mishonga yachozve yakozve ikoko takaitirwa nyasha. Wazukuru vazhinji vari kunze kwenyika dzese vakatiitira nyasha vakati mbuya matambura maakutonzi muri tsotsi muri mbavha nevamwe vanhu vari kutaura pamafoni, imi musiri mbavha, please ndipei mishonga. Vakatora mishonga vakaenda nayo. Izvozvi ndangoti kukuitira matare ndakutokupa nhamba dzemunhu muzukuru wangu ariko ikoko otokutumirai mishonga same day iroro sevhisi yatopera. Wakutotumirwa mishonga yako musi iwoyo mumwe chete. Kana kutongodhiraivha munhu achadhiraivha otongokuigira. Saka zvanyore zvasiyana nakudhara. Kukura hakungobvi kungoti kungozvarwa ndatoonekwa ndatokuraka. Zvinotangira pasi uchidonha uchimuka uchidonha uchidini kusvikira wanunurwa nevane tsitsi. Ichokwadi. Aiwa mazvinzwira. Zvagogo Mavhu hazviperi, tinogona kuspenda the whole day tichitaura nyaya. Pane mumwe zvakare akandifonera achinditi aiwa isusu kudzinza kwedu hanzi tinongoti aroorwa abuda mumba. Icho chirongwa chatichadzokera rimwe zuva. Nhamba vakupai, nhamba ndodzanyorwapo zvakare. Sekutanga kwataita ndo mapedzero ataita. Iye zvino izvi regai tivhare nechikwata Gogo Mavhu Mbira Group. Musakanganwa kuti chikwata ichi chane music yavo. Regai tinzona Gogo Mavhu kuti music yechikwata chiGogo Mavhu inowanikwa papi, tichivharisa nekamwe kambo kavo. Ndinoti music yedu isusu iri kuwanika kuiTunes, ukaendazve kuYouTube, ukaendazve kuFacebook unokwanisa kuiwana. Music yedu yakwese ikoko, iTunes, YouTube, unokwanisa kuteitenga nekuFacebook zvese iriko, unokwanisa kuiwana. Saka zvakangonaka ukangoti mbuya Mavhu Mbira Group wakutokwanisa kuwana music yako kuiTunes, YouTube, Facebook zvese unokwanisa kuiwana ikoko. NekuInstagram zvakare unokwanisa kutoiwanazve. Vakomanaka muri kunzwa tambotaura kuti nekufamba kwenguva praise and worship kucharidzwa Mbira chete. Regai tinzwe chikwata Gogo Mavhu Mbira Group.